Adikana kundibatsira basa zvimbe zvifumbo changu. Kudya chete, anoda kudya chete. Chamugeresa musoro hafunge ne. Andy! Iwe Andy! Ma! Uya kuno. Nungo. Dai nungo dzaiura yokafa kujareni. Tibatsire tibvise hembe dzaswera dzichita kunge chimukuyu uripo. Endika. Chavaudza bamukuru vako. Chavaudza vakudzosere kumusha. I want problems always. Apenako. Anga kajera kudya bhinzi dzivani mahara. Inini kana dzitori dzangu dzinotobhadharwa bhinzi hadzidyiwe mahara akajeriswa. Nyopere. Iwe Endi. Hausi kundinzwa here iwe Endi. Ko mari yangu yebhinzi iri kupi? Wakadya bhinzi dzangu ndikuda mari yangu iti. Iwe Endi. Ibhinzi dzipiko ziri kutaurwa namaya? Ibhinzi ndo bhinzi dzedza takatenga pamusika dzedzi dzakamisa chidzedzi tete. Ndo bhinzi dziri kutaurwa idzi. Zvesho ungati bhinzi dzinofanira kuita $10 ondipa $1 wadya bhinzi $10 dzinofanira kuita $10 ndikuita sei? Ibhinzi dzipiko dzinoita $10. Dzimwe dzedzi dzekunze kwenyika dzedzi. Uya pano iwe, uya pano. Pedza nyaya yako, chii chiri kuitika? Kuinga ndiri kutaura ibhinzi tete ibhinzi dzedzi ndakataura dzatakatenga mugaba dzatakamisa ti hapambori nangana dzimbori ipapo. Takadya bhinzi $10 pamba panapa. Ndinozotaura price ndo dzacho idzi dzanduzeni. Iwe Endi, taura nyaya yako udza atete vako nyaya yako zvakanaka uri kunzwa. Iwewe Endi wakauya ukati zvonzvo uri kuda bhinzi nyoro. Ndikakuudza kuti bhinzi dzakawama $5 nyoro dzinoita $10. Ko wakundipa $1 rinotenga chingwa iwe pa $10 ndikuda mari yangu. Mundikwanire iroro gaba hombe iroro ndoronga ndishupira sho gaba hombe risakane inisha indofarira dzemumagaba madiki dzemagaba mahombe dzakudhara indofarira bhinzi dzamakandipa dzedzani ndinangirona zeni ndo dzemagaba madiki nhasi pagaba rangu hombe rawakuti hombe nhasi waitoti gaba rako uri kunaka ndichatowedzera imwe mari nhasi wakunditaurira kuti unoda magaba madiki kuti chiko iwe ndiyo ndokumbirwa hangu mari yangu ndikukumbira mari iro gaba iroro andibhadhiri gaba ini aiwa ndakuzondofarira dzemagaba madiki dzemagaba mahombe andiro akudhara kudhara asi bhinzi dzo takata kudya kudhara. Saka waidyire bhinzi dzemugaba hombe kana wezoti unoda madiki wakandikuenda kunoda madiki manje wakajedzwa nhasi unotiona.